Madoka chere maboja tauya tikupungurire dzanyasi zuva rochi12 mwedzi uno waGunyana. Asvika mazana mana ana 55 mazuva yaJobhosikari agara mujere paribechi zvino kaitiringe zviri munhau dzanyasi. Mapurisa atanda kudedza Maureen Kademaunga ari mudariro reparamende obato CCC kunzvimbo yoSunningdale. Wamudedza kumapurisako kuti wagomubvunze kuti chii chiri kuitika. Kwai akapotsa uraya vanhu 3 ndizvo vari kureketazvo. Watobva wazomupfikira mujeremo pakaita kunyangariwa. Ipapa bato roCCC rikuita kuzhamba chaiko, kuchema kuridza mhere chaiko kutoti mapurisa akutijairira nokutoti vanhu vese wakaita zvokusarudziwa, wazhinji watoita kuvhiringidziwa ipapa. Kune mumwe wamubiyawo Patrick Cheza anowabiya achewa5 wokuchirumanzu wari kurambiwa apo kare kana nobhero wachinzi wakakonzeresa kukuwara zvakanyanyisa kwaiye Barbara Rodzi. Apa Barbara Rodziyo akanga aripo kamusuno paitoresiwa mhiko wamiriri mudariro reparamende. Unobva watoona kuti ipapa kwainodariro mhosva Barbara Rodzi arimo muchipatara akakuwara zvakanyanyisa. Imikai izvizvi zvinokunda ngoma kurira idi. Rekai tigoona kuti zvinopedziwa zvakaita sei. Asi obatori wari kuramba wachindoreketa iwo kutoti isusu tiri kudaba zvokuti tirambe tichiita zvokudari nokutoti kurarama baiko kusvinu tinoda kutoti nyika iite kubudirira zvakanaka. Ipapa asi chawaramba wachisimbisa kuti iwo bato ravo riri kudaba zvokuita kuti nyika iite hondo kana kuita kutadza kugadzikana. Wari kuda kuti nyika irambe yakaita kudekara kusvinu. Rekai tione kuti zvichasvika kupi izvozvi. Zuva ramangwana nepfenyuro yomuVTV yagoreketayo kutoti Nelson Chamisa anenge aripo wachiita mureketo naye waari kuburitsa. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichikaita sei. Kwai zvichaitika nguva manhoko dzochisere. Tichagokunyepai kuti zvii zvinenge zviri kureketeka ipapo. Gold Mafia riya firimu rakabuditsiwa noAl Jazeera mwedzi waKubvumbi kwai izvezvi ragonzi rinokona kupuwa mubayiro wainonzi investigative long documentary kune inonzi DIG Awards. Rekai tigoringira tikandonyepiwa kuti tinovhotera papi tinohata kunyepai kuti endai koorivhotera ko rakatanika zvisvinu zvizhinji zvaisazikanwa nevazhinji asi tiri kuramba tichizvitenda. Wamunangarwa ipapa mutsepwede yavo nokufunga kwavo kunoita kuvhiringa vazhinji kuti sei wachizonzi iwo wakaita dhigirii rozvomutemo asi zvinhu zvavanovhiringana nazvo zvinhu zvomutemo. Ipapa nyasi wagotomanikidziwa kuti wadonhese nokutula matsikenyeri ipapo dzipona John Paradza kuti wabve pakuita makurukota nokutula matsikenyeri yanga ariko kuita ndiye gurukota rinoringa nezveudunhu roManicaland. Apawo John Paradza anga aisiwawo so muteedzeri wegurukota unobvawo ipapa chaita kuti wadonhesiwa mutemo unobvumira kuti wamunangarwa waise vanhu vanosvika 1 basi wasiri mudariro reparamende kare kuti wave wamakurukota. Apa iwo wamunangarwa wanga watoisa pfumbamwe rekai tione kuti zvinopera sei ipapa. Tinenge chikunyepai kuti mbanani wanenge wazoisiwa kuwatsiwa vanhuwo. Nyasi wamunangarwa waita zvokutoresa mhiko iwo wese wakaisa watsva wakuita waite makurukota. Wana gurukota kunyanya iwo watsvawa wagotobuda wari kureketa utoti aiwa tiri kuiziya tikumirira utoti titosenze mugicho wavo kuda kwashe agototi aiwa ndakatodoka zuva rese ndiri kuzvimgwa ndichitoita kusaya kuti ndini chere ndagopinziwa imomo asi aiwa ndagadzirira ndana rekai tione kuti zvinopera sei. Idi aiwa nyika inowakwa nevana vavo. WinkyD ipapa anzi aisiwawo pokare kuti anokona kupuwa mubayiro kune inonzi Annual African Entertainment Awards yochipfumbamwe iri kuitiwa gore rino.
ipapa gonzi ndiye munhu umwe wavanhu vari kukona kuimba zvouseza kumusambo werege nodhanzo. Regai tigoona kuti tichavhotera papi tigokunyepai pazvinenge zvakuvhoterwapo, tobva takunyepai movhota kuitira kuti wokwedu ahwinhe kupfumbura kwache aiwa kupfumbura wokwedu pokani. Wanoringano zvoubasa hwekuchengetedza nokuziva kuti dhamu rokaribha rakamira sei, woZambezi River Authority wagoreketaiwo kutoti aiwa dhamu riri rino mvura iri nani kuhwendo huno, kwai mvura yakusvika zvikamu 24 zvomvura inokona kuseenzesiwa. Gore rapfuura kwai yange iri pazvikamu 24 basi. Rekai henyu muone wamunangarwa uri kuramba wakaita kudzvanya ipapa kuvhurira pombi dzese dzinobika magetsi kukaribha kuti dzirambe dzakasvinura. Rekai tione kuti zvichaita kuti riripwe nokuchimbidza chere kana kuti hwendo huno zvinoitawo zviri nani. Tinenge tichizokunyepai. Mukuita kumwe kunoratidza kutoti aiwa wanhu munokona kuwanyepera asi chokwadi chinozondoburika pachena. Ipapa hurumende yaita kawerewere kubvumidza wanhu vanotengesa nokunhadzira zvinhu zvinochokuita nozvokudya zvochibahwe nomupunga pabodzipo nokoroni nozvimwe anonzi magrain millers pachirungu kuti wabvumiwe kutenga chibahwe noiyo koroni nomupunga nozvimwe zvinodyiwa kuti watengese, asi wari kubvumiwa kuzvitenga izvi wasingabhadhare mutero wojuti. Ndipo munotoona kuti tainyepewa paya tairekerwa mapwapwapwito dzega dzega kuti kwai tinochokudya chinokwana kusvikira panonaya imwe mvura kusvikira takohwa imi hezvo kaizvo wakuti wanhu katengei asi zviri kundoitiwa kawerewere. Nobva watoona kuti pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai hedu tirambe takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Nyasi mari yohurumende yange iri kutenga dolari bodzi rekuAmerica kana yasvika iyo zviuru 4,412 4,712 for $1 pachirungu. Apa wagopaiwo milioni ribodzi nozviuru 100 zvomadhora $1.1 million. Rekai tione kuti zvinenge zviramba zvidari kusvikira kupi. Tikaringa dzomutambo, mapurisa agoreketaiwo kutoti wasunga wanhu 12 manji panhau yokukubiwa nokuvhiringidza kwakaitika kunhandare yeBaba Fields kubulawayo. Wagotiwo wairi wasungiwa kunge wainopfuti zvisiri pamutemo wanosvika wana kwaiwanzi waindovhiringa zvinhu mapetty crimes pachirungu. Rekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei. Kwoita watanhatu wagonzi kwai wagoita zvinhu zvomhirizhonga nokukubana nokudini. Saka rekai tione kuti zvinopera sei, asi tiri kuona pachita kunyangariwa. Takadando ipapa yadha iya yamagaya yabva yareketa kutoti wanyora tsamba kuPSL wari kutoti taakusha kuenda kotambira mutambo honhabvu kuBaba Fields nokutoti zvakaitika ikweyo zviri kushisa. Kana muda kuti tinotambira ikweyo itoitai kuti titambe kuribe vanhu vari kuuya koringa mutambo uyu. Unobva watoona kuti paita kunyangariwa, wabva watoita kuti tawabatira pano chaiko. Rekai hedu tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei. Tikaringa dzopasi rese muSouth Africa, gurukota rinoringano zvokutekedzwa kwezvinhu ikweyo raenda kunzvimbo yoDurban rikanoparura chitima chiri kubva kwaMashu chienda kuDurban. Kwai chitima chakaita kunyangariwa nokunaka kani. Apa zvinhu zvochimuchina yechimanje manje kwai ndo zvega zviri kutonga ipapo. Toramba chiti makorokoto wabi edu. United States of America kwai izvezvi yagopa zvikopokopo zvinosvika 4 kuZambia Air Force. Masoja okuZambia ari kuita kufara aidi. Ipapa wamwe wagotoburika wari kureketa wagototi rekai wapuhwe nokutoti zviri kureketeka noZANU-PF zvisvinuba. Yei warume zvinhu zvacho zvese unobva watoona kutoti pakaita kunyangariwa. Asi tirambe takaringa kuti zvinoperera kupi. Apa wokuSierra Leone kwai kwaita vanhu vari kuramba vachiratidzira kuti sarudzo dzakaitiwa mwedzi wa10 dziri kudzakabilihwa. Rekai tione kuti wanosvikepi pokare kuti zvinoperera papi. Tinenge tichindokunyepai kwazvinenge zviri kuperera. KuLibya kwaita manyongori. Kuno vanhu vari kunzi vari kusvika zviuru 10 chaiwo
wasiri kuboeka kuti waripi, apawo wapfa wari kuzikana kuti wapfa kwaizviuru 5 nomafashamo omvura aitika. Dai wari wamwe wakomana waindotipenutsirawo kamvura yakaita kuwanditsayo yobva yandouya yobva yazaza dhamu redu rokaribha. Aiwa tunoita kupfumvura nokubika magetsi wakomana, peno nyika yedu ingaitewo zviri nani. Asi rekai tirambe takaringa kuti zvinenge zvichitikaira sei. Wanhu wanenge wasingazivi pokare nowanhu wakakura kare watosamisika nyasi wachimugwa kutoti Joe Biden wekuAmerica anga ariko achiita mureketo ukatomboka nyai usu nousu wakaringana mboni nomboni, wakaringana madziso chaiwo nemutungamiri wenyika yoVietnam. Ya aiwa rekai tione kuti zvinopera sei. Asi kureketa kuti zvinhu zviri kuchinja, kureketeka kwaiitika kuya kwomubhaibheri ndo kwaakuitika manje. Zvinhu zvese zvaakundoita kusangana kuzvibvundurana unobva watoona kutoti ya taakuenda kumagumo. Mukahatikidzwa kanyasi, mumwe akambohwina mukombe wokuWimbledon wotenesi anonzi Simona Halep waiapuwa makore 4 okugara panze asingatambe mutambo wotenesi kana kuita zvinochokuita nomutambo wotenesi nokunyaya yokuseenzesa zvinhu zvisingabvumiwe pamutemo. Aiwa rekai wapuwe makore 4 anenge atori mashoma, asi tinondoti aiwa tinogashira kuti apanishiwa kam ndo zvikuru. Tiri ipapo zvedu, rekai tigumire pano. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.